criminals. Hamunzweka imimi. Ya, nhasi ndakubata iwe chikombera ndakakuudza kuti kudii. Waitika hatisangane. Today I catch you. G. Umburika tone. Ava vakomana vanonetsa. Toita sei nenhumbu idzi varume? Togara sei munzvimbo inei? Havanzi vakomana. Ndakambotaura kudhara kuti vakomana vadadziswa gwara remusangano but hamunaenda kunditeerera. Apa kapa ndangowasa hangu mataimuro ndivapise zvipere. Hakuna kudaro bwanhumi. Ndinoona anoda kuchengetiwa inini. Prazadzime wangu wakabva kusununguka. Shut up. Iwoka ingada waziva kuti nemhurika waisambofa kuita hunhu waita iwoyu. Izvozvo ndizvozvo kamudhara. But izvi zvekurohwa izvi bhoma kuda kuti shura Studeback remudhara. Unotya kusurwa Studeback ka, asi kuba hautyi. Everyday togara tichinetsana nekuda kwenyaya 1 here nhaya akomana. Ndiri kuda kutora tsvimbo yangu ndimbokusura imbichana makajaidzwa vakomana imimi. Amai wangu ini, ndiregerero kamunai wanhumi, handichafeba futi ndakazviita. Unoshinwa iwewe, unoshereketa. Apa kapa handisi kuzombofa pachienda ndakakuregerera. I want to give you 4 strips of roasted owls. Then after that I'll give you 2 blows of chewing nuts. Nunzva tunzva. Naimi baba imi makakwana here mimi. Muri kumuita sei murume wangu uya munyare. Imama imi. Haikona kusvika nedzungu panapa ka. Manzwa. Tinogona kukurarisai pasi apa takakuruchikai. Kundirovera chii? Murume wangu uya habe mazvinzwa ka. Habe. Saka maziza sekuti tikumurovera kuba. Muri akomprisi yake here mimi. Nai baba oshomole maita sei? Hadzime ndimatiparire mimi. Handi ndimatipa pressure michuko yamaneta nokudya mavheji. Saka nochikombera takandotsimbudzira kamuchichiboyo kamuriwo kari nani. Saka tabatiwa tichi. Zvakanaka kuti wabatwa uchiba huki wewe. You come our area, you steal frog. How can you steal frog? How come to you? Una kamudhara iwe uri munhu wokuziya so. Kungoti semaghetto yuti kamudhara tinenge chida umbonofukunyura zvifokonombwe kaso. Nyarara iwe rasta wetsvinewe. Ndiwonofurira murume wangu iwewe. Murume wangu uya habe ndozviziva. Iwewe ndiwonotomufurira. You little man, shut up right. Iwoka wakatsukunyeka. Tsiga nyika tone. Musoro pasi makumba mudenga. Handikoneba. Utone nharo futi. Wait guys. Ko munovapondereiko varume ava? Haikona kudaro so boys. Please, stop beating these guys like this. Muri kuziva zvavaita here varume ava nhai baba? No. Listen my brother. Even the Bible one rinoti kutsiva ndekwaMwari. Sandizvo here? Kutsiva ndekwaMwari kuita sei kwachona? Vakomana ava vabaka vanofanira kuripa mhosva dzavo. Saka uri kureva here kuti iwewe munhu akandibira mumba mangu ndikamubata ndofanira kubva ndatomupa nezvaanenge asiya zvacho? Ndipei tsvimbo yangu varume. No my brother. Inzwaika. Bhaibheri charo rinotaura 1 kuti kutsiva ndekwaMwari. Inga 1 pana Isaiah 55 verse 7. Bhaibheri rinotaura kuti let the wicked one abandon his way and the sinful one his thoughts. Let them turn to the Lord and he will have mercy on them, and to our God for he will forgive them. Amen munhu waMwari, amen. Ngavasumuke varume ava, varegererei. Kutoba kwavanoita uku inzira yekurashika nekuti havazive kashoko. Musavaitire hashaka. In fact ite vanzwirai ngoni varume ava. You pastor. Wabva nekupika wewe. Unokurekana wavhumbuluka. Apa kapa. Wona maoko angu anga kutovavirira. Calm down my brother. Vakomana ava kava havasi kuda shamu, vari kuda Jesu. Vanonzi nani mazita avo? Taurai mazita enyu vakomana. Muri zvimumumu here? Ini ndinozi Ingrid Katsukunya. Ini ndinonzi chikombera chemabhebhi chete. You. It's fine my brother. Vakomana vairi mimika. Ndoda kuti muye kuchechi kwedu kune musi weSundayka. Timboshumira Mwari tiri tese. Mukambopotawo muchinzwawo manzwa akanaka anobva kune vatumwa vaMwarika. Aiwa, munoitirwa zvakanaka. Ichechi ipi iyoyo inonamata nemunhu ane rasta mumusoro? Aiwa, kuna Mwari baba hakuna anonzi akaipa. Ingawana akataura mushoko rake akati, kunyange zvivi zvavo zvakasviba setsitoka, ndichavachenesa vakasara vachena semazai echando. Saka ivo baba vane rasta avakava, tinovagamuchira kuchechi kwedu. Kana ivo baba vekuMalawi avakava, hatisarudze tinonamata navo futi. Owo. Handa kutotendeukawo ino varume. Zvokuba zvichere. Idi hwii. Idi gogogo. Aiwa, tinokugamuchirai varume. Muuye kane musi weSundayka. Chechi yedu inonzi Church of God International House of Solutions. Tinotungamirwa kana Apostle T and M Mugambiwa. Praise the Lord. Mune raki vakomana mimika. Okay, anyway, I want to go to this church pamwe mahanga issues angu angaperi. Kana neniwa mana. Okay, rega ndikunyorera address yachona kahama dzangu. Tosangana Sundayka kuchechi. Makatendeka. Makatendeka. Wokudenga makatendeka. Jesu. Hi brothers and sisters, for those who are in Pretoria or areas around Pretoria, we invite you to enjoy the word of the Lord with Apostle T and M Mugambiwa
of Church of God International House of Solutions. We are located in Pretoria, Garankuwa Northwest. We attend our church services at Ramogod Community Hall next to Motsepe via paving. Our church program is also on the screen. Please come and let's share the word of God together.